Azvipere mushe mburi yeZimbabwe inotoona kuti aiwa Idi Mnangagwa opevha way yake for a term extension semashoko sekunyogwa kwaari kuitwa panapa zvinzi aiwa pane move raitwa naIdi Mnangagwa rashamisa vanhu kuti munhu wese avhunduka abva nyasi kuona kuti aiwa pane zvinhu zviri kurongewa apa, pane zvinhu zviri kuitika apa. Sanapinda mashoko sekunyogwa kwaitiwo achibuda aiwa nehanda radio, munoiziva nehanda radio kuti inobuditsa nhau dzemandorokwati nhau chaidzo. Sanapinda mashoko vataura nokuti bvo subscribe like kuti now the bell icon. Mutonyora vachiti Harare in a move seen as a bid to consolidate power and eliminate opposition within the ruling ZANU-PF party. President Emmerson Mnangagwa has suspended all internal elections until the completion of an ongoing restructuring exercise of cell structures countrywide. Saka ndo mashoko anonyora panapa achiti ayo Idi Mnangagwa asuspenda internal elections angaitika muZANU-PF party, achiti zvinozoitika kana the restructuring process iri kuitika iri ongoing, iri kutoitika izvezvi ichinge yazopera. Mburi yeZimbabwe chimotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi zvamungoziva restructuring aiwa ndo inoisa aiwa vanhu inofavor vanhu vavanoda, inofavor kana kuti inoselecta vanhu vanoda kuti vasupporta when it comes to the election. Saka chimotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemove ratogwa naIdi Mnangagwa. Pinai comment section medu, sanga no subscribe, like, turn on the bell icon.